unganopamba uchirembedza tsvimbo masoma abhuya iwe hunhu wakadiwa iwe unoita zvakadaro so kuna mudunhu medu uchifamba uchiraidza kuya munyama dzako uine mwana waufu ombe unofana kuvaripa mombe ukanomhanya mukombori mumusha mune vanhu usina kupfeka kana nika zvayo uchida kuratidza nyika kuti chii kuita chimwimu chigure chimwimu chine chakatozora pendi kuti tsvimbo isaoneke ngoita bleki chete handina kufara nditarisire munhu akaita sei wese kuita munhu akadii inini rangarirai kutali tedzera zvekutaura inini rangarirai kutali ndavamudanira mambongezi ndavamudanira mambongezi kuzozvipingurira oshandi kupomerwa nasapo yaiyo osandi kupomerwa nasapo yaiyo tataura chokwadi taura chokwadi tataura makuhwa daro nokusunganira tataura makuhwa daro nokusunganira sabu kutiudzei nyaya yemunhu nyaya yemukomana uri munhau yake iye naambuya vake mukomana weambuya vakauya kuzorekota nawe kuti mukomana uyu akarwisana nemudzimai wake ndobva vabva kumba kwavo vachimhanisana nemudzimai wake ndobva anosvika kumba kwaambuya mwanakadzi achichema amai ndafa amai ndafa mai vaibva kusumuka kuti vachivhura dhoo uyu ndobva akanda dhina ndobva rapwaikira padhoo ambuya vachinovhura dhoo kuti mukadzi wake uyo apinde vari kutoona mukomana haana chaakapfeka kana fenzi marisechi haana kana pendi ari marisechi mai akabva kudzokera mba akati kokwasha chii yabva atanga kutuka ambuya chikadzi choga svikira ambuya vauya kuzoripota ndobva ndaitonga nyaya iyi ndikati aiwa iwewe waita makunakuna musha chiripawo mbudzi yekuti uti amai sori ndakakutadzirai akabva apfuma akati zvakanaka ndichabvisa ndobva abva pamai papo ndokuenda kumba kuyosvika kwezvikanzi mungandiitei mungatoenda zviri kwasabhuku kunotaura nyaya yakafusa yakadai hapana chandinokupai kana hwani mbudzi yataurwa nasabhuku ndikuripeini handibhadhari kana makaendesa gahuku kenyu kwasabhuku makadyirwa mahari inini handiite zvakadaro saka mukomana haana kumira akaramba achingonotuka katuka mbuya vakadzoka futi zvikanzi atuka ndaitimire kuti mudzimai vakamboita zvakadaro kuti azokwanisa kubvisa mbudzi mudzimai wandobvabatsiro akati andibvise kunyange zvikaita sei ndai kwamunoda mai vaende kudzoka futi sabhuku ndoita sei ndikati ini ndazamawo pandinogona napo chiregai ndinopereka kuvakuru vanoigona nyaya yacho iyi kuti iye pakupinda mumba asina kupfeka hazvina kundichenera saka mambo ndonyaya yangu pamukomana nhasi kubhadhara mbuya umombe kana kuti 300 years unganopamba uchirembedza tsvimbo masoma abhuya iwe hunhu wakadiwa iwe unoita zvakadaro so kuna mudunhu medu uchifamba uchiraidza kuya munyama dzako uine mwana waufu ombe unofana kuvaripa mombe mbudzi yakataurwa kwasabhuku nehwai yamama toda kuona kuti uri chii paunotiwo kutali hamene huchii haizvino ndowatoda kuti tione isusu pauri hatina chatinoda chekuti tingamirisane newe tinoda kungobvisa hunhu husina basa handitwapawa mombe yedu inoita $300 hwai inoita $100 mbudzi yachoona $50 $450 yekuita kunhu kwakadaro ukanomhanya mukombori mumusha mune vanhu usina kupfeka kana nika zvayo uchida kuratidza nyika kuti chii woita iwewe unoti kuuya kwamakati kwasabhuku ndibhadhare mbudzi handibhadhari nhasi wauya kunobhadharwa chimombe kwamama saka ndikuda kuti vabhadharwa ivavo kufumuka ruzinzwa mambo mvura hainganayo mutwi baba
kuita chimwimu chigure. Chimwimu chine chakatozora pendi kuti tsvimbo isaoneke, ngoita black chete. Handina kufara, nditarisire munhu akaita sei wese kuita munhu akadini. Saka nhasi uno wakatadza kubhadhara mbudzi ye$30 ikokoko, yedu kuno $50 yembudzi. Iwewe saka pane mbudzi 2, mbudzi yekwasabhuku 1, mbudzi yekuno kudare kwedu kuno 2, nehwai nemombe. Haungambomanya marisechi mudunhu mune vanhu. Dai wakamhanyira nyika, kwete ambuya vakabereka mudzimai wogere naye. Une vana vangani nemwana wako? 2. Wakaroora? 2 vakafa kuti 4. Wakaroora? Anaumbisa mchana. Mombe iri kuenda kupima. Imombe yambuya ivavo. Imombe yambuya ivavo. Vana 4, 2 vakafa. Nhasi totachenure dunhu redu nenhingiri nehwai. But zvikasauya izvi, patinenge takuenda kuti akunotora vanhu nekana kuti nei, tinoisa imwe mombe. Haungatosvawatiza zvako pamusha pake. Marisechi kabwara uchimhanya mudunhu mwangu. Unotamba zvikure. Shamero rakakubata zvakaipa kana uchitamba zviya undoda kuudza. Ukumhanya usina kupera. Muri pamutambo paya. Sabhuku. Mbudzi 2, hwai nemombe. Tinotenda mama. Woendako uchinokundikana uri kumba kwenyu. Vati ndiwo mwana watawa ubhadhare, hamuna zvamunoita izvozvo kutaurwa nevaridzi. Kana vari baba vako amuchawa vato ivavo, vaikudzidzisa kuti munyika munomhanywa usina kupfeka, munomhanyiwa uchinomirisana naambuya usina kupfeka. Tsvimbo inomira chimirira ambuya, pedzisira wazorepa ambuya, haina basa, haina mutemo. Haina kuita hunhu hwakashata hwakadaro. Ndiwo munhu andingaendesa izvozvi kwamai munangagwa kumangwana. Kuti unotitaura kuti chokwadi munhu mupenyu akafanana newe abereka vana 4 nemunhu mwana wangu. Iwewe unonomhanya uchinopinda pana ambuya usina kupfeka. Wanonokerwa nei chaungatozomhanya usina kupfeka? Ndoda kukuona mapeto ako. Zvinouya rini zvinhu izvo? Tikasataura kuti zvinofana kubhadharwa rini, tingange tototamba. Ndozvandiri kuti zvinouya rini. Unondiudza kuti mbudzi mambo, iyi mbudzi yaabhuya yekutanga yakachadwa naSabhuku. Nditonoibvisa izvozvo. Totaura zvemutongo wedu wekuno. Katongwa nemasabhuku edu. Chitoziva kuti kwasabhuku kwakanaka nokuti mune mutaura nazvemahumbu zvekutamba ikoko. Yeofisi hombede. Saka kuya ringi. Ambuya ndingatanga kubhadhara mupere kumwedzi unoda. Mara yatoda kupinda kuti tangogara $50. Saka ndiri maafu hafu. Tinosvika. $50 tinosvika. Vainge vatowana mari yavo yavanohura pamwedzi. Vachiringirira. Ndoda kukuona mapeto, ndoda kusiya chete ndakuchenusa. Kana uchitamba kanyata, kana uchitamba chimwimwi, uchatonoramba chimwe chete chazvo. Kuti ndo chakandipa shave rakaipa. Last date here. 11. Utanga kubhadhara mbudzi 2. Dzese dziri 2 mbudzi.
mbudzi dzese dziri mbiri. Mbudzi dzese dziri mbiri. Mwedzi paunopera. Saka handisida kutamba nemukomana. Nyangwe zvodini uchanodraiva kuuya akocho. Yakatooma mama. Hanzi handibvise kune Ndoza kuina sari muno ngareke kubvisa. Ngareke kubvisa. So ndapesa nyaya yako iyi. Pane imwe here? Pera kumwedzi. Pera kwagara.